pamusoro inini nyaya yanondirwadza kuti ichokwadi inini handichada murume nenyaya yekuti murume uyu akandiitira mumwe mukadzi ndisingazivi kwenguva yakareba. Chechipiri, murume uyu mumba chaimo hapana, onde hapana. Ndo zviri kunyanyondirwadza pamurume uyu. Anogona kutondibata-bata, kuti oyo tondibata-bata. Ini ndotopindawo mugiya kutoratidza kuti ndakudawo murume. But ozondiudza kuti ndoda kuenda kutoilet. Abva kutoilet zvondidzipa ndanishe kubata paipai ndopa yanga ichiita. Zvino haichaita. Ameno kuti mambo ipapo ndingapaitawo sei, ndo zviri kunyanyondirwadza. Chechitatu, kana nyaya chaidzo mumba hatina nemurume uyu. Anogona kuuya, anorara akatarisa kusaidi, kusvika kunze kuedzi, kubva 2017 kusvika pari zvino. Ndine dambudziko iroro mumba. Ndofunga ndakamboenda kumba kwedu, ndakateerwa nemukoma wacho kumba. Baba vangu vakanditi, endai kumba kwenyu, handisuda kunzwa nyaya dzenyu. Endai kumba kwenyu munogadzirisana ikoko. Taenda tikasvikira kumba kwemukoma wacho. Mukoma wacho ivava vakasvika vakafonerwa vakaudzwa kunzi uya kuno mukadzi wako auya. Ndobva vauya. Ndobva vasvika kuti inini handisuda kunzwa nyaya dzinonze idzi, munhu ngaaende kumba kwake. Ini ndobva ndangozvigamuchira. Ndofunga nababa vakafona vakati nyaya yagadziriswa here. Ndikati hongu yagadziriswa. Apo ndadaira mashoko ekunyepa. Ndobva taenda kumba vatagara. Takangoita ndofunga 2 weeks. Nyaya yabva ita keroni. Nyaya yabva ita keroni. Kusvikira auya ashande kunoko, ari kutonyepa kuti hama dzake dziri kuri. Ane mukoma wake arimo muBhinduro, anoshanda muBhinduro. Izvozvi kana ndakatama ndakabva kumba kwacho ndakugara kuimba yebasa yandakapiwa, ndoshanda kuGNB, ndakasvika pakupuhwa imba namaneja. Inini ndakaenda kuimba yekuGNB, but iyeyu haana kana kuenda pana atezvara kuti anoti atezvara. Mukadzi wangu ndabva kubasa ndawana mukadzi wangu asipo, ndakatakura hembe dzese nezvinhu zvese ndakasiya hembe dzake dziri pakona mumba imomo. Haana kana kuteera. Chandakagona kuzoita ndechekuti vana vakadzingwa kuchikoro. Ndobva ndati vana fonerai dhedhi, mwaudza kuti inini kuchikoro tadzingwa. Uyu akati inini ndichaenda kunobhadhara school fees, mari yacho imari. Ndobva ndati iyoyo vana usingobhadhara. Ndobva zvandichienda kunobhadhara, ndobva wabhadhara hapo. Kechipiri vana ndobva wadzingwa futi wakudzingirwa balance. Ndobva ndafona futi vana. Dhedhi muchadzingwa kuchikoro. Ndobva zvanzi amai ngavauye tisangane, tosangana murodhi. Izvi zvakaitika zvokuti ndakazobva kumba zvakaitika musi wa1 January 2023 unoyu watiri. Kubvira ipapo kusvika pari zvino handizive kana akaenda kuna natezvaro wake kana akaudzawo hama dzake kuti mukadzi pari zvino akabva pamba. Zvokuti kusangana pabonde here kana kuti kudii? Tatuwane ndingati iye anenge achiratidza kuti kuita unga anoda but zvichiramba. Mani nguva yakadii kusangana muchiza? Ndokuziva. Musi wa 22 December ndopaakatondibatawo, andibata ndobva zvaramba, ndobva amuka achienda kumusha ndokuzoenda kumukadzi wake kuHarare. Zvinhu ndo zvakazonyanyondirwadza kuti alright zvaramba kunoko asi azoenda uko vari kuenda kunodii ikoko. Vari kuenda kunoitei. Ari kungonorara hope chete osiya. Saka inini ndati inini handisi chinhu mumba make. Ndopindwa mamba. Pirwa yenyaya nemuntu. Chamati, chitipiro utinzwe chamati. Nyataura ndechokwa chamati. Nyataura ndechokwa. Asi matauriro aita. Aiwa iwo mutaura mazira. Sapikisana. Zvinhu izvozvo zvakaitika kawanda. Asi kuti inini yainokurwadzawo ini handina nguri. Handina kumhaka. Asi nyaya yekuti isusu tikaita dambudziko mumba medu handizoti kungodai so 2 minutes mumba kwedu, kungodai so 2 minutes mumba kwedu, everything. Saka munhu ari kutikarira mukaha pakati pangu nevabereki wake. Because paanosvika vabereki wake anosvika achichema achitaura nyaya idzi. Vabereki manje nemwoyo wekurera, mweya wekubereka vanobva vati mwana wangu ari pese
akushungurudza nazve zvakuratidza kuti unenge wati mukwasha imbogo hapana zvike chinozoshungurudza nokuziva ukaona mwana achichema papaguma asi hazvisi zvinhu zvokuti zvaitika ivi kasi mukadzi wako nomuda ndokuda nambomuramba iendeao aiwa mukadzi wako nomuda here nomuda unogona ukadzira yabosishani aiwa iwo sati nepere nekuti unomuda abuda aenda une zuva rawakamboteera abuda uyu akabva abhuroka nhamba dzangu dzese aiwa jembi haina ningi unotoziva ndakatoenda jembi ndikanosiya grosari because ina akanditi akuda unogara kujmb ndikati kuri unonogara kujmb sei kunokuzomuwana wechikora ne asi ndakazoteera kujmb kana waita dambudziko nemukadzi unoteera kwaari here kana unoteera kwadei ndopandakakanganisa asi inini mutora ndakadai so handina vabereki vabereki munhu ungapasangova ukamuona pano vabereki vake indikuti mukadzi abva aenda unoteera kakadei pakadakutandaroda kundionera akataura kuti izvo zvekuenda kumba kwedu vanei ndakazondakuona kuti zvinhu zvekutozikamwochi kumba kwavo makii epamba pacho pataigara tese akabhasira manedziko saka ndangoti zvinhu zvekuzikamwachi kumba kwavo dambudziko iri rakazouya mushure mangu watora mumwe mukadzi here kana ini tomaonera angu hakusi kwekuti zvinhu zvazvisikaite zvachose asi kuti mega kukombeya patakatanga patichiprona kusvikawo pane zvinhu zvadzikira bcause kana maitaka 3 dzimwe nguva akaakahwanya kana katuka hazvisina kufanana saka ndatombomudza kuti pamukukura kana kuti chii vakuziva here tanga kuzoziva mukadzi kumhanya chete kwako munhu aitangira kuma-25 kuti apinde mumba batiye zvino zvanhu hakungokurumidza bati wabva ku 37 years watova mudhara dambudziko takatobvofamba test akatotenga zvimwe wangu watova nemukadzi wechipiri kare randatoni makore bcause izvi hazvi zvinowani mwana ikoka atosvika 5 mukadzi wako wakamutaurira kuti ndozviri kuitika ndakaenda kumukadzi hazvisi zvokuti kuitika ndikaenda kumukadzi but zvinhu zvaingodziikirawo kwamainini mufuka njani tose ndizvozvo kahwani kana tatu mukadzi unomuda unomuda dambudziko rakawarinzwa rokuti unomudzisa wamusiya yakadaro ndozvanyanya kusumudza kasisi kuti ndangokudziswa vamwe ndovanopiswa madziswa zvofunga zvakaitika kakairika take akagadzisa dambudzikosana zvakutaurwa manje iri akashama akagadzisa dambudziko rake munomuda here ari kunyepa imi mauya kwamambo ainokwira dare indoda kuedza kubatsirai tezvo ravaripa orit tamubatsira kuti agadzise dambudziko rake munomuda here aiwa handichada hamuchada makakwira nyaya kudare kwamambava kumugadzirisa hanzi handichada nyamwe munogadzisa ndazvisvaika une vana vangarimisa tezvara munoti kuti anoshushero ndisingazivi magariro kumba kwavo asi ndaingoona mwana achingouyo funga kuti pamwewo vanenge vamboti nokuti pano paakatomboya kumusiya kumba achiti ndikuda kumboenda kuitawo rimwe basa achibva pane rimwe raakanga aina richingochengeta semhuri yangu ndikambochengeta saka izvizvizvi zvina kusvika kwandiri samezvino nesituation yapo unoti
ndikata shitwa nemwana wemusikana unoperekera mabva kumbabudze zvakuti zvakuda zvarambira murume Mungu andiudza asi ini ndati ndamboedza kumukansera ndichiti mwanangu mangwana unozomuka futi wakuti wakuda murume iwe unoshuwa here kana kuri kuda kugadziriswa kunyange pamambo tinogona kugadziriswa mugara zvakanaka saka mwana wangu angoramba akangosimba ipo ndikati inini semunhu ndisingagariko kumba kwangu handina imwe solution yandingagoni kumumanikidza kuti agare ndamutaurira ndikati zviri kwauri asi kana uchiona kuti nyaya yako kurikura uchiona zvakareruka kuti udzokere kumurume mawirirano hapana chikaita saka ini ndinongoteera mumashure make naizisi tachidambudziko rakadziriswa chimwe chii besides bonde pane chimwe chaanokuita ichi chamuona kuti chichikundifadza jokiri ndada kurikumura chii ini ndofunga ndakamutaurira kuti iwewo inini ndakazoziva kuti ane mukadzi ndofunga last year mwana uyu atova ne4 years ndopandakazoziva kuti ane mukadzi kubva patakatanga kunetsana 2017 ndaiti ndikataurawo kuvanhu naivedu wetigadzirisewo nemurume wangu aibva taura kuti iwe unoproblem unotaurisa saka inini zvadaro anobva ndikamuudza kuti iwewo zvowasarudza kuti wakuda kuita vakadzi 2 akati inini ndichakubatira huku yemombe kubva ipapo paakataura haazombotaura nezvazvo akazvitaura pana tete vake ndadaidzawo tete vake kubva kumukumbura akati achandipa mombe haana kuzombondipa zvadaro ndikamuti inini murume wangu iwewo kana uchida kuenda kumukadzi wako unondiudzawo amai mwana inini ndiri kumboenda kuharare nekuti mukadzi uyu anogara kuharare ndiri kumboenda kuharare ini ndoziva ende handikutsvage ende handikufoneri ndoziva kuti murume wangu ari kumukadzi wake mukadzi wako akauya kunoku nekuti atori neimba yaanomunojera futi mubhindura akauya kunoku ndiudze kuti handisi kuita sei handisi kuuya kumba but anondinyepera so kunditorongesa mauya kunoku zvinhu zvese zvamataura izvo zvinogadzira ndakabvunza kuti ini ndamunongera mabere onoti munongera mabere unoti kuwete ndikatomboba avatomboba saka munhu wese ane mhosva makapatirwa zvinhu zvoita zvakanaka nokubudira yamba chena tokugadzirisa sisi hai nini hangu handichakwanisi handikwanisi hamukwanisi barika handichigona achada page 7 sisi so anozwa kuti vanhu uchiri vanhu chechipiri wakandiisa mukadzi nendisirasi uchindimima boni nawo ozotora achakura inga mwanangu zvawaita zvakunyadzisa mudarika